kupedzanya vamwe pacho ungamurembudza neinozimbira. Avasi pose pandichatizori nekuti ndinotya vamwe pacho ndichangotisori zvekuda kudzimura hondo zvekuti nyaya ipere yapota usamurembudza ungazimbirwa. Ukaona mukadzi chidimbura mugwagwa mberiyo rega kufunga dziri kudimbura mugwagwa chete. Zvimwe mugwagwa uri kudimbura sangora dzakara dzichifamba mariri pamwe pacho ndimi munode namaninja uchitemba buti pamwe pacho ndimi munode namatimba uchitemba simba asikani tichakurongerai. Ukaona ndakanyara usafunga ndakamusa ndinongoitiswa rimwe zuva ndakuwachisawo. Ukandiona nyamashoma ubaya ndiri ndonga ndinongorikitwa rimwe zuva ndakurikitawo. Ndapita chiputsa makwai vakawanda vaendivo vaimushora neufumbi uye chindenderedzana nehwai waziva wapepi ndiyachava mambo wamangwana maiwe. Ukaona wajairirwa zviya ukaona wateererwa zviya rega kutambura rega kushupika tora danda uponde tora danda uponde. Ukaona wajairirwa zviya ukaona wateererwa zviya rega kutambura rega kushupika tora dumbo utake tora dumbo utake.